Raymer anotamba zviguri. Akajoina zviguri. That's why pa video rake yachiwanzobuda nechimwe chigure chaanobuda nacho chekumbari. Iye Raymer pache zvake chitoriwo chiguri. Saka vanhu vaitoti akwewo uri kuzodana nechigure sei. Ndakataimira vaitonzi paflyover pai. Vaibira vanhu mafoni. Vaibira vanhu mafoni paflyover. Vachibata vanhu vachivaendesa hamino kwavaendesa. Vachivabata ngudzi ipapo. Akazondiudza. Then August. Ndichibva ndatoendobva atotangotondiintroducewo kune vamwe vake ana 96, ana same floor, ana Jamal, tichitoenda tese kuma-BNB. Kwataienda. Ma-BNB? Kuma-BNB maenda ndei? Kuma-BNB taingoenda just for my shoes. Okay. Zvekutoti Raymer munhu wekuti ndakamuintroduce mumba kwedu ndandisinganyare naye. So chaitika mu-BNB maive vasikana vakawanda. Okay. So ini ndemuti but iwewo wandifonera kuti ndiuye muno muchiya nevasikana vakawanda zvikanzi baby handabasa nevasikana vakaita sei vakawanda chinhu chandodofokasa nelife yangu since iwewe neni takaita sei takabva tese madhaga. Saka handina chandaimboita ndichibva ndati uchiona vamwe wako achichinjanisa vasikana wadai so woona kwaitochinjanisa vasikana mwemu atonditi ndatoende kokobva atonditi mazama ako adonha kochi ndakati pamwe ndakaroiwa kozi nini ndandakutya ndandakungorwara angadonero anga adonha ndandakungorwara ndichingoti maasidzai saka ndaiti ndikamwa drink koko zvaibva zvatoita sema-acid chaizvo kuti dumbu rangu ndandaenda kuclinic ndichiti ndikuda mapiritsi ema-acid zvikanzi tanga wambotesta ndichibva ndatesta nepregnant test ichibva yabudisa tumalaini kamwe kalaini kasi chibva ndati zviri kumborevei izvi zvikanzi unenhu nandamusendeya zvikanzi nhumbu yakabata rini ndakati inenge yakabata chii muna September zvikanzi handitruste vasikana kozi vasikana vanonyepa. Ndakazombonyeperwa nemumwe musikana akutangotsanangura ndakati iwewe haundiudze zvinhu zvekupenga dai wakandiwana ndakazvitambisa waikwanisa kutaura zvinhu zvekupenga manje iwewe wakandiwana sinozvitambisa haufanira kutaura zvinhu zvekupenga. Akakuwana virgin? Praise God. Wabva waita munhu zvikanzi ndakapfeka protection. Protection akapfeka musi wa30. Protection akapfeka musi wa30. Okay. Zvikanzi saka yakazobata sei. Ndakanyatsoti ende akutotanga kutonditukira vanhu vekufamily kwangu. Vatotanga kunditi akatanga kutuka mama wangu. Ndobva ndamuti koiwa uri kutukire mama wangu apindira pakai apo zvauri kutotu zvikanzi mukatoya mese ndokumamisai. Lighter! Makatabakidza lighter. Didn't get to try without timbonzonzwisise. Wagwan people, my name is DJ Sparks. Tibana baba tunoita ngwavhiridzo netsvakiridzo patinotara nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Tiri panapa patinopa vanhu mukana wekuti vataure zvinhu zviri kuitika muupenyu hwavo, vataure zvinhu zvatinofungidzira kuti maybe zviri kuitika murima tisipo asi tinozongozviziva. Tinovapa mukana panapa kuti vanhu vazive. Samuzuva ranhasi ndine mwanasikana wandinaye ane nyaya inayo inova nyaya inorwadza, nyaya iri painful. Auya mukaona munhu auya kunoku, I think munhu anenge auya kuti atsvage help, awana help. Saka ari kuti baba vanofanira kuti vachengete mwana wavo, ndo reason why ndauya panapa. Saka takurukura nawo toyatsonzwa kuti zvakamira sei nyaya yacho, toyatsonzwa kuti zviri kufamba sei, zviri kuita sei, so that hatizotaure nepasipo uyezve hatizotange kunongedzerana. Toyatsonzwe from one wacho chaiwo. Saka guys, my sister, welcome. Paul.
guys nyaya iri panapa yakamira so kauchinge usina kusubscribe please do subscribe kuti usupport kuna malatest nyaya tinayo panapa. Ndine mwanasikana ndinaye ari kuti ane pamuviri paRaymer and ari kuti iye Raymer asi kuchengeta mwana sa ari kuti iye ndauya kumhuri yeZimbabwe kuti ndipotere kwamuri because zvinhu zvinomira zvakanaka mukomana ari kunzvenga nawo atoti blog apa ini ndiri pama1 handitogare kumba saka zvakawanda zvanga achindiudza sada tichatsonzwa achitsanangura iye ega saka nhai Chimoko Oribo ndinani use upenyu lolo alright tinogwadza mwana alright saunonzani ndonzi Kimberly Angel wow 4 style rakaipa mukurinzwere muri Zimbabwe Kimberly Angel yeah saunogara kupi nai Kimberly Angel izvi zvindogara mumasasa ugara mumasasa asi ndokumba kwenyu kumasasa kusikumba kwedu alright iwe wakurira upo ini ndakurira kuGlenlon ndokumba kwenyu alright dauti tingobva tisatendere tigare tangopinda munyaya muri Zimbabwe igara yangoziya zvauda kuvasivisa alright iwe uri kuti une pamuviri paRaymer but obviously tichatangire ipapo tada kuti tinzwe kumashure kuti makasangana sei naRaymer imimi. Alright, naRaymer tasangana indandi vixen videos. Okay. Raymer anga asati akutombopisa plus ndaitamba football. Okay. Saka Raymer yange ngori shamwari yangu ndaitongomuziva ngori shamwari yangu. Alright, ari best. Angori best friend. Okay. Saka rimwe day akabva auya ndandiri kuMbare. Tete vangu vanogara muMbare. Okay. Ndobva auya obva toti ndiperekedze kustudio. Ndobva ndati mira ndikuite sei ndikuperekedze ndine vandoti dedi vanonzi Tala music. Okay. Ndobva ndatomuperekedzeko kuchibva tasvika chibva tanzi magetsi ako aida kutorekodha. Okay. Anga asati akupisa and then tichibva taenda kwana Ngwambi. Okay. Tichibva Ngwamba achibva aramba kuita sei kumurekodha kozi anga ine vamwe vanhu vaanga inawo. Okay. Ndibva tatotanga kutofamba muroad and then day iroro ndopaakabva andiudza kuti anondida. Okay. Tichitanga kudanana tichidanana naRaymer uyoyo. Raymer ubva azosvikawo pakupisa. Alright, so makatanga kudanana asati akutopisa. Asati akutopisa. Alright. Zvekutoti musi waakatopisa achitotorwa takabva tatoenda tese. Kupi? Tabva tatoenda tese kunhingirikini kwatina chimutarisi. Makatenda mese. But ina handosvika hangu ndakagumira paCoca-Cola panze. Ndibva ndamuzoti achipinda ako iweyo ina handisi kuita sei handisi kukwanisa kupinda imomo. Okay. Ndobva atopinda ndobva watotaura imomo ubva wabuda and then pasina chinguva akabva apiwa foni. Raymer anga asina kana foni yekushandisa. Iwe muda ako akadaro. Indengomuda hangu akadaro and vanhu vazhinji vaingotaura zvakawanda kuti unomudii chichichi kozi Raymer aimwe akatembeya. Aimwe akatembeya and Raymer anotamba zviguri. Akajena zviguri. That's why pavidhio rake achiwanzobuda nechimwe chigure chaanobuda nacho chekuMbare. Iye Raymer pache zvake chitoriwo chiguri. Saka vanhu vaitoti kwewo uri kuzodanana nechigure sei. Ndakati inini anga asinombobvira andiudza kuti chigure. Ndobva ndatozomubvunza kuti kwewo uri kunzi uri chigure nevanhu. Kochi vanzi ini ndichigure kozi isusu kumba kwedu tiri kuMalawi. Ndivana kuti itsoke munongoziva kuti semunhu akanyuya ndabva ndangoti hazvina basa nechigure changu ichocho. Oficha vanhu vakawanda vaitotaura zvaaitaura. Sometimes ndotombonzwa kuti Raymer ari vachibva kwaMashwede pane sango raanga atori vamwe akatembeya vadonha neshamwa dzake ena anomutora munhu wako. Ndotoenda ndotonomutora paipai. Alright. So paakatanga kwatina chimutarisi akaenda July. Okay. Last year July. Last year July. Then ipapo titori taitota tese aitonifoniya nemavideo calls. Uri sei kuri sei ikoko bva toti zvese kunoku life yachinja. Ndichada kudzokera kwanga ndiri
kwanga ndiri kwekuye chifata chete kusigure plus neshamwari dzake dzaaingotamba nadzo dzingoti dzechibhinya kozi ana Raymer vaitonzi paflyover bye vaibira vanhu mafoni vaibira vanhu mafoni paflyover vachibata vanhu vachivaendesa hamino kwavayaendesa vo vachivabata ngudzi ipapo akazondiudza kosi tiri vanhu vekutoti taitongovimbisana so kosi inini July ipapo ndopandaita kosi professional chefing okay saka ndaitoenda kukosi yangu and then muna July imomo atoenda hataitotaura tese tichitoonana and then August ndichibva ndatoenda obva atotangotondiintroducewo kune vamwe vake ana 96 ana same floor ana Jamal tichitoenda tese kuma-BNB kwataienda ma-BNB kuma-BNB maenda ndei kuma-BNB taingoenda just for my shoes okay zvekutoti Raymer munhu wekuti ndakamuintrodusa umba kwedu ndandisinganyare naye munhu wese aizviziva and even iye akatogara atoudza vanhu vese zvekuti ndakaenda kuma-introduction kumba kwavo and iye haagare mama wake nadhidhi wake vakaseparate saka takatoenda pari pamaroro pesister yake munhu andakakwanisa kuona ndidhidhi vake neimwe yaanoti hanzvadzi yake inogara umbare so ndo yandakakwanisa kuona papara panango kudzosera mashure mbinyana but kuma-BNB makangochila zvenyu tenge takachila but nanani ana 96 ana same floor Jamal so chaitika mu-BNB maive vasikana vakawanda so ini ndemuti but iwewo wandifonera kuti ndiuye muno muchiya nevasikana vakawanda zvikanzi baby handabasa nevasikana vakaita sei vakawanda chinhu chandidofokasa nelife yangu since iwewe neni takaita sei takabva tese madhaga saka handina chandaimboita ndichibva ndati uchiona vamwe wako achichinjanisa vasikana vadai so woona kwaitochinjanisa vasikana muemo 4 amana munazomandinfaita yawowana anasaini musadara wana mudakira vega alright and then adichikubeu vwamuti iwewe ndikudzipongora vwamuti iwewe andika iwewe unongochinwa iwewe vanhu vanongo vachichinjanisa vachinakirwa iwewe uchingoti ini ndoda 1 chete andobva atotangoti nsimisa bebe handitomboite sei handitombodara since ndasati ndatombodara naRaymer uipapo kubva pamasapamborara mese tansati tatomborara tese kubva pese pataidanana but musiwo ndomusi wakabva andibata zvekuti ndanga ndatodhakwa iye anga atodhakwa and then deiro ndora takabva rara tese naRaymer saka ndo musi wakauya uyero uyu kana kuti uyu aiwa uyu akauya ndikutaura zvemuna August atifambe ndata muna August and August iwo ndobva taenda kushoyanisha tisi ndobva ndaona Raymer achinzi ane mumwe musikana waangainaye ndakati ane mumwe musikana waainaye ane musikana kupi kwaainaye inini anga akandiudzoti ndiuyowo ichi ikoko ndobva ndatoenda nwandamirira abuda pastage ndobva ndamuona ine mumwe musikana anodomboita hangu violence kana kuita sei akabva andifonera ndobva ndamudzoti ndakuonai achingobuda pastage obva atanga kunditsvaga obva andizoti ndiite sei ndiye mota mangwari ndaenda mota mimi ndikuona mota mimi mune vasikana vakawanda nevamwe ndobva andizoti iwe uchiburuka usare ipapo inini ndiende kumba kwakazodai so plus mwana wamutarisa akaunzwa kudheni saka azviite kuti tiite sei tiende kumba kozi ndikutya mudhara mudhara akandiudza kuti ndisaite zvemabhebhi ipapo pacho aityo mudhara angaenda kwatina shemutarisi saka zvekutoenda kumba taitoenda zvemusikanzwa kumba kwaaigara kuavondale taitoita zvemunyati kwanga kugara kwavondale angaugariswa namutarisi
ilojerwa maflats namutarisi kozi aigara ari iye na96 vari 2 ndobva andiudzoti junior mutarisi auya kumba hakusi kuita se hakusi kuita kuti uende ndichibva ndati ina hanzi kuda kutosara kana ivo vasikana vari kuenda zvikanzi vasikana vangu havasichi ndakati ndikuda kuendawo tichibva tatoenda tese hatinombosvika mumba ikoko tichirara vanhu vakabva vatotanga kutochila vachiita sei then muswa 5 September akabva andifonera achibva anditi uya paCoca-Cola kune uya vamutarisi kune Nash studio kwatinashi mutarisi iri muna Kelvin Road ndobva ndizoti yatisangane kwangutori kumanira ini ndichibva ndatonyepo kumba ndakati gandimboende pane kafunction kandoda kuita se kandoda kuenda ndichibva ndaenda musa 5 September yo vachibva waya vachinditora pagedhi ndatoya ndichitorwa nemota yajamao chibva tatoenda nemusikana wajamao neni chibva tatoenda kumba ndichibva ndarara ikoko musa 5 kumaflats ikoko kumba kwavo kwaaigariswa nasina chimutarisi chibva ndatorara ikoko and then makuseni pakabva pauya munhu aida kutopinda mumba saka ivo vakabva vatanga kuita zvikanzi chitogeza fast mudhara anenge ada kuita se mudhara anenge ada kuuya kozi munhu wependi kana akuya zopenda mudhara anenge akuita se anenge akuda kuuya apa ndaitowa chinchibva ndati saka ndosiya kuwa cheri ndobva atobvunza 96 zvikanzi musatye henyu mainini itai zvenyu zvamuri kuita se zvamuri chibva ndatoti bo muna September iyoyo ndobva ndaona handinombotera but inini maita sei mairara makaprotecteka tairara tisina kubva musi weBnB kubva musi weBnB tongoti musi wa5 nemusi wa6 and then achibva azondifonera musi wa21 September kuti ndiende nomuona chibva tara tese tisina kuprotect then musi wa30 obva pfeka protection anga kungotaura zvinhu zviri weird ungoti ndakati ako wazotangopfeka sei zvikanzi ndakanagogo wangu ndinozomitisa musikana ndakanasekuru wangu ndozomitisa musikana kozi iye anonzi anobudirwa saka asikabudirwa wacho ndiani kozi Raymer anoziti anobudirwa akatombobudirwa kozi anotorova buti modhuru make mune mutoni buti anozviti anobudirwa akambobudirwa uripo nangu handisati ndambomona achibudirwa but anotipa masongs ake pane imwe song yake akaimba yechivanhu vanhu atoti ndakatoiroteswa kozoita neaimba ndonamata Mwari kozi ndiye matsimba iyo yandoti ndakairoteswa zvese zvandoita saka zvinhu zvake zvinongoita mix and mingle kuti zvigure kubudirwa zvese ipapo Alright. So paatangopfeka bva totangototi zvikwana gogo wake chichibva nanguti iri bo mwangu sapa mairara mese mimi musina protector maimbomwa here mamorning after kana maingosiya anga asingatode kutoti ndimwe anga asingatode anga asingade hanzi zvinozokanganisa kanganisewewe achinditi zvinozokanganisa kana mwana akauya tongoita sei tongochengeta kozi izvezvi ndaapari nani zvasiyana nekunge zvanga ndiri kudhara iyo achitodaro ndiye aitotaura chibva ndati iri bo kokumbotestwa mambofunga onyadzi kumbotestwa kunotestwa takatonotestwa tese takatoonekwa titori bo hedu saka list saka ndanda kungotrasta since munongoziva kuti kana munhu uchida munhu wakaperera makabva mese kure unenge wakangoisa trust paari pachigure chako pachigure changu ichocho and then muna October musi wa10 October ndibva ndatomuti handamboenda period muna September zvikanzi zvinowanikwa chichi vatotangotovharavhara
indobva ndatanga kurwara ndichingoti maybe maasidzi samuswateniwo ndakanobata foni yake since ndandingori munhu aingopiwa foni ndaingobatawo foni yake asingamondirambidze inini achibatawo foni yangu ndanobata foni yake achibva aita zvekuvhundukira zvezvo zvikanzi usabate foni yangu chichibva atangoita hasha ndobva atonditi ndibikire ndichibva ndatoti abo anga atobatwa nehope foni yake bva yatangofona ndichibva ndadaira foni ndikunzwa musikana ari kufona vatangoti se usinozoya zondiona achitopopota ndichibva ndadaiso ndichibva ndanopinda muchati ndichibva ndaona achiti bhebi ndakusuwa chichichi ndikuenda kutiktok yake ndikuona mabhebi akaita kuzara kutiktok yake achiti mamwe acho achitoti tokusendera mari tokusendera airtime tokuita sei kusanganisira nevamwe vaaitodanana navo. Alright. Samfana anga kutodiwa zvekutodaro nemabhebi. Amfana anga kutodiwa zvekutoti anga kutoononge atori pahiti. Ndichibva ndatomuti ko ndiani zvikanzi ndiye ex wangu zvakazinga ndati ex wako upi kozi Raymer aiti akanyenga musikana hakuna musikana vasikana vaimuramba vasikana vaimuramba kumbaro kwandizikana kuti vasikana vaimuramba zvekutodaro iwo vamubvuma ini ndakabva ndatongomubvuma zvekutoti pane mumwe musikana waakatombonyenga ndinaye musikana iye akazotanga umusvaga nekuti Raymer anga akupisa ndopaanga kutomutsvaga ndichibva ndatomudaira rafu ndakati anti wakamuramba here iwewe saka chisiyana naye ndini ndakudanana naye ndobva ndatomutsa ko wangu ko mameseji aya chii ndopaakada kutanga utsanangura aini ndakabva ndatadza kuzvikontrola nehasha ndichibva ndamurova wakamurova sei wakamuita semapambama ndakamupambambama atori pabhedhi ndichibva ndatanga kumurova achibva ati sorry saka akabva akiya do obva arasa maki obva aviga maki kozi aiziva kuti ndoende saka ari kuti kubva musiwo watakaita hondo anga akunditi chekidza kuya kumba kozi nendisisa akati pamakaita hondo nemunhu wako maita se makanditira noise chibva ndati it's okay no bo handichauye kumba womunzwa futi akuti chimbouya kumba chimbotandakanoti wondiperekedza kwanenge ado perekedzwa kana sometimes aigonototiza kwatinashe ouya kumbari kwaunenge uri kwatete kwandii ndiri kwatete aitotiza pane rimwe dhei paakambotorwa vhidhiyo achifamba so aitobva kwanga ndini saka maidanana taitodanana zvekutoti even panhu pandaitira course vanhu vese vaiziva cause aifona nevhidhiyo call tiri muklasi kana vanhu vese aingovaudza kuti ndobhebhi rangu una makore mangani inini ndine 19 ndine 19 saka October akabva apera futi ndisinotera ndichibva ndati inini ndakungorwara chibva ndamudza kuti ndikurwara nemaacids ndobva atonditi ndatoenda ikoko bva atonditi mazamu ako adonha kochi ndakati pamwe ndakaroiwa kozi nini ndandakutya ndandakungorwara anga adonha ndandakungorwara ndichingoti maacids aya saka ndaiti ndikamwa drink koko zvaibva zvatoita semaacids chaizvo kuti dumbu rangu nandaenda kuclinic ndichiti ndikuda mapiritsi emaacids zvikanzi tanga wambotesta ndichibva ndatesta nepregnant test ichibva yabudisa tumalaini kamwe kalaini kasi chibva ndati zviri kumboreve izvi zvikanzi une nhumbu ndakadedera ndichibva ndati handingatye sezvo ndine mwangu chibva ndamufonera shamwari ndozviripo ndamusendera obva atonditi abo ndichakuita se ndichakufonera izvezvi ndiri busy ndokufonera chibva ndati boy it's okay ndobva azondifonera nandamusendera zvikanzi nhumbu yakabata rini ndakati inenge yakabata chii muna September zvikanzi handitruste vasikana kozi vasikana vanonyepa ndakazombonyeperwa nemumwe musikana autangotsanangura ndakati iwewe haundiudze zvinhu zvekupenga dai wakandiwana ndakazvitambisa waikwanisa kutaura zvinhu zvekupenga manje iwewe wakandiwana sinozvitambisa haufanira kutaura zvinhu zvekupenga akakuwana virgin
Praise God. Bakorokoto. Saka akabva atangoti ndipopotera. Ndobva ndamudzoti zvikanzi nhumbu chichi akutotangotoramba akutojamuka. All right. Ndichibva ndati kwaiwewe wakuzojamuka sei nhasi? Pese pataiita apa wabva waita kunge zvikanzi ndakapfeka protection. All right. Protection akapfeka musi 30. Protection akapfeka musi 30. Okay. Zvikanzi saka yakazobata sei? Ndakanyatsoti ende akutotanga kutonditukira vanhu vekufamily kwangu. All right. Vatotanga nditi akatanga kutuka mama wangu. Ndobva ndamuti koyo uri kutukire mama wangu apindira pakayapa. Zvauri kutotu zvikanzi mukatoya mese ndokumamisai ndozvaakataura. Zvikanzi mukauya kumba kwedu ndokumamisai plus hama dzangu hadzitombokutambirei kozi zvandenge ndataura ndizvozvo. All right. Ndichibva ndati aiwa bo. Samusi waminochicha chongetikana ndangoti ndikunzwa kuda kuenda hangu kwa mukoma vangu Steez. Kustudio. Ndichibva ndanoti Juma nemukomana aine chigure chake. All right. Vakabata katukizi vachimwe. Achiti achibva kwatina shemutarisi. Ndopa aibvoneta video nechimunhu chanofamba nacho chakareba ichi. Video rekuti Bad Boys in the Feeling. Bad Boys in the Feeling. All right. Ndobva ndatomuti wangwataura kuti chipa phone. Zvikanzi sorry chichi ndopa akatanga kundiudza kuti sometimes usanditedzere zvanenge chitaura kozi isusu kudzinza kwedu kune zvinoda kugadziriswa. Takauraya vanhu here? Takauraya vanhu nozoti ndaita zvinhu zvemarobhari zvechichi. Raymer makore mangani wakudai? Raymer ane 22. Kuglenview even dai makaona shamwari dzake ka pandakaenda ikoko ndichinonodziti ndibatirewo bag. Ndaitotya ndakati vanhu ava vaunotamba nazvo zvekutoti manheru musiwowo ka vakatorova munhu akatanga kubuda ropa vakatanga kutomurova nemacheni nechi. Handina chandakataura ndakangoshokeka ndanzi nyarara. Inini ndandakutya kwari kozi mathreats ake aindi ubva ndudzoti unogona kuziva kuti nhumbu iyoyo inobva ino. Unogona kungoere kana waishaya. Ndobva ndati uchireve zvikanzi wakadotoonerera. Saka nyaya iyi ichikipa secret kuti tina chimutarisa asaite se asaizivi kuti une nhumbu. All right. Ndobva ndatoti iri bo ndochaita senichazinyarara but chironga kozi isusu kumba kwedu ama1. All right. Anchakwanisa kugara kumba. Ndimnani mumu? Tantamuna November. Okay. Ndobva ndatomudza zvikanzi after album zvese zvinenge zvarongeka zvinhu zvangu. After album ndokuita se ndokutora ndokutsvagira pekuita se pekugara toenda kuhama dzangu kozi ofisi ndansingazivi dzimwe hama dzake kozi akakura asingagari nehama dzake aingogara kumba kweshamwari. Ndaingointroduce kunzi ndasi ndimukoma wacho. Tikaenda ikoko tinichiona zvimatanda zvezvigure mumba macho imomo. Ana mukoma wacho ese vaingondintroduce kwa ndezvigure vega. Pandakaenda ikoko dzimwe dzaita hanzvadzi dzake zvikanzi unozoti mwana uyu akarerwa nebutero imakoti. Unoziva here kuti akarerwa nezvanhu kusvika asvike paari nekupisa kwaari kuita uku unozvikwanisa here? Ini ndaingoramba ndakanyarara handina hangu chandaikwanisa kuita se kutaura kana kudai. All right. Saka now ari kuti hama dzake dzawakamboona dzacho wakambodziudzere kuti nepamwe? Pandakasvika kumba kwesister yake kwaaigara ndakanzoti aisisiko yakatama. Ofisi ndokwandaiziva. Kwatakaenda kuEpworth kumaintroduction takaenda ari manheru. Ofisi tangoenda nemota inde handombonyanyotarisisa. So haustupa zakana nakuwa namba dzavanhu vacho? Namba dzavanhu vacho ndinadzo. Ndaitotaura nemuzukuru wake ndowandotaura naye but muzukuru wake naiyeyo vanenge vatori semukuru kozi chavanongofunga kugara nemakondomu mota yanga akapiwa natina chemutarisi. Akapiwa mota mukomana? Akapiwa kamoti natina chemutarisi yanga yakanzi Nashe. Maiswera makazara makondomu nedoro.
vachivharira vasikana. Ndaizongonzonzi mukomana wako auya vakavharira vasikana kuumba roko. Mota yacho zvayakuitiswa hazvisitori izvo. Ndongoti it's okay. Andanga basa nazvo. Unozoti imota inganzi nashiya wokuti kuti ndiyaenza. Atana chokwadi usada kutaura zvino. Ndikutaura pamberi paMwari handisi kumbokunyeperai. Mota yaakapiwa nachina Shemtarisi yaanga akufambisa nayo iyoyo maitoswera makazara makondomu nedoro. Ofichi munhu anoenda under control someone, munhu anofamba naye wandikudza chigure chaanoburitsa icho chirefu refu sekuti ivo vanenge vachingomudira kuti Raymer tenga chakati, Raymer tenga chakati, Raymer tenga chakati, sekutoti pamba pacho pavaitovhara panotengeswa madrugs. Iye anomwa madrugs, anobhema mbanje, anorowa brongo. Ani futi Raymer. Right. Alright, Adi. What in ndakuziva kuti zvino tisikaona hama yake yatakamboona sofa. Sofa handina hama yake yandati ndaona kozi iye akandudze dzese dzandiri kuti hama dzangu hadzisi hama dzangu. Vangori vanhu zvekutoti ndanda kutoti vamwe vacho andakaenda kwavari vaiti hatisi hama yake taingowirana naye Raymer anongoya panapa achimwa doro muzvimashabhini zvedu. Alright. Saka hatina kukama naye. Chibva ndati alright, it's okay. Muri muna November after album rake rapedza kualbum rake anda kuenda kozi ndairwara. Ndobva ndatonzwa nemunin'ina wangu akaendeko kuti Raymer anga ine mumwe musikana ari ikoko. Ndakati anga ine mumwe musikana zvikanzi zvekuti ndakamufonera ndaiti ndakamufonera anga akundidaira rafa. After album racho apa kumba zvakuita sei zvakuzikana. Kurone nhumbu. Kumba kwenyu. Ndobva ndanzi mai mwana fambai muende kune muridzi wechi wenhumbu. Raymer kumufonera haachabatike pafoni. Kuda kunodai kudonodai haachatomubatike. Ndikamufonera ari kungondidaira rafa achindipa mathreats kuti ukaramba uchiita zvauri kuita izvozvo takuzoita kuti mwana iyeye abve mudumbu afe. Kwezvaizviitire chii? Ndo zvaiti hanzi uri kunyanyondinetsa stereki. Plus iwewo uri kufambire uchiudza vanhu kuti hanzi une nhumbu yangu. Udondidzingisa basa iri kwatina Shemtarisi. Alright. Ndichibva ndati iwo hautaurika zvinhu zvekuita sei zvinhu zvekupenga madhesi iwayo ndopanga kuenda kunana South Africa ubva andiblock. Kwese ini ndakatozongoona Raymer aposta nemumwe musikana paTikTok. Vanhu vakutanga kunifonera kuinbox. Munhu wako ane munhu. Ndakati ane munhu. Ina ndodoenda hangu paTikTok because ndakati ndogona kuzvipa stress. Zvekuti ndaigara ndichema ndakatozotorwa neshamwari yangu. Ndo yandotogara nayo. Izvezvo. Kumba vakati havachade kundiona. Ofisi munongoziva kuti zvinhu zvinongorwadza. Kuti ndini musikana muhombe. Saka vabereki vanenge vakatarisira something. Kozi ipo pacho paaitotaura pataitodanana ndaitofunidza kuti pamwe ticharorana tichaita sei. Zvekuti ndamudza kuti co-preparation yemwana izvezvi nhumbu yamu 6 months. Sanzi chipa preparation. Haisati yanyoreswa. Anenge achitaura zvaada. Vasikana vake vakandifonera vanenge vachindituka. Akatombondirova zvekutoti nditone piki mufoni ndakatozvimba. Amanaka. Raymer tutani zvaye ndiye mfana mudikidiki akutovhura avadzisimwamufuratira mbaro. Shame. Abanza ngoita seya. Akandirova achindudza kuti uri kuudzirei vanhu zvinhu zvisina basa kuti une nhumbu. Udotangisa image yangu udoti ndidzinge basa iri. Saka pachata seko zvawauya kwa the biggest podcast. Handitozivi. Nakuuraiwa. Hey, saka what? I said. Picture yari mukwadzisa rite. Anofa.
zvekutoti vakatondirova ndakutonyanyora vakatondorova nditoni nhumbu bara ndodomboenda hangu kumapurisa pamwe achadzoka kosi ndaingosimbiswa nevanhu vanhu family yangu ikati ngatimusungise ngatiite sei ndakati aiwa no achaita sei achadzoka saka izvezvi ndakutoona kuti pane kamwe kamusikana kake kanonzi Meek kepatiktok kanga achitoposa zvekutoti ndakutoona maybe ari kuSouth Africa izvezvi vanenge vachitaura zvavada vakafona vachindishaudha kufonerayo kwakuramba chikufonera chii zvekundisvotesa hanzi Raymer kana akati hachade mwana saka usaswera uchimunetsa uchimufonera uchimudza zvinhu zvisina nebasa rese mabhebha anenge achifona ya bakashata zvekutoti izvezvi pane kaakupostana nako kanonzi Meek tokaidaro hata chokwadi vanenge vachifona vachiita zvekutondisvotesa zvezvi saka izvezvi mukurunge haana kumbotara nyaya dzekunyoresa dzekuita hapana kana chaakataura kana kawani akatondibloka ndikatongomufonera nerimwe line akaziva kuti ndini haachatobatiki saka hapana mumwe akukwanisa kubatsira kuti muone kuti mungagadzisa sei hapana kozi izvezvi nhumbu yamu 6 months haisati yanyoreswa ofichininded vangu chinja vatotaura zvekutoti vakatoti unozosvika kumba kana mukomana wako auya abhadhara mari zvekutoti kumba kwedu kwanga kutone portrait rake hapana munhu anga asingamuzivi tidangu wakatombonitsira wakanditi ndiwa hako ada muartist uyu zvichakuomera chi mangwana ndichiti hayewa chichichi haambodaro uchinyorwa masongs ukanzoni ndavhara kapoto aiti kunotsva here ya alright saka nawo hapana communication hapana chii hapana vamwe vanhu kana bata 9 waiti ambotrai kugadzirisa 9 ari kuti chii zvekutoti izvezvi togona kutotrai tomfonera akatotidai atomfonera takumbofonera Raymer tiri panapa timbonzo zvaari kuita zvacho tisazo hamufanaita munyamo dzakasimuka baba timbonzoti baba vemwana zvekutoti muzukuru wake aifona zvikanzi tinozoita DNA kana mwana azvarwa but kokana mwana asi wake naye ndakamudza kuti kana iwe uri kuramba DNA tokwanisa kuita izvezvi ichiri nhumbu zvikanzi handina mari iri kutaurwa handina ngatimirire mwana azvarwe izvezvi zvisana kuona tsvaga zvekusanoona uchiita sechi hanzi tenga preparation wega uite zvinhu zvako wega ini ndinozongona mwana ko kana asiri wangu ndati yo wakuzoriti haasi wako nhasi foni yake yakadzima me nditraidze muzukuru wacho pakaipa but Raymer shamwari kana uchitinzwa chimbochengeta mwana ndika zvinowanika ndozvinoita ndemene kanyoro inoda kuti usimbe kana zvinoda kuzoita zvinhu zvandika saka ufana kuchengeta mwana then after ma DNA kana asiri wako ndozvatiringoitwa isusu mukufamba kana asiri wako wobva waenda kana ari wako wobva wachengeta voendera mberi uchiita seuchichengeta because now kana wairowa Roma roverai kutaurwa panapa wobva watanga kuramba I don't think kuti drama iri richapera anytime soon saka mufana wangu I think advice ndokwanisa kukupa ndengoti chingotisai kuti musolve zvinhu izvi peacefully so that amsvike namba yake yasikuita namba yake iri kuramba alright ndachitinini hapana vamwe vanhu vari padhuze wakatirai kuricha twakukwanisa kuita sei kukubatsira ndinangu kosi ndaingochengeta ndichiti nyaya iyi
Ega ndisaiburitse kozi ndogona mudabwisira madhiri ake music industry yake. But ndatozoona kuti nezvaakutoita inini ndindogona usokufara. Alright, taita this interview andika. Iwewe uri kuda kuti anyadziswe here zvaachaitwa this video kana kuti iwewe uri kuda kuti iwewe achengete mwana? Ukuda zvipi? Ndinoda kuti achengete mwana zvisine kutonyadziswa kozi izvezvi ari kutopostana kukapostanirana kwavari kutoita nemunhu nemusikana uyu zvinhu zvekuda kutondisvotesa ushu. But mfana wacho choice nayo. But choice nayo. Mfana wacho anangachi. Aiwa, sikutinyadzisa. Akuzotinyadzisa ngezvo but choice. Uyu ndiye ndinde. But ndimuzire musikana ndindokaziya kabeba. But iri picture ndiri iri picture iri ndo muswa akatangoenda kwatina shemutarisa achinonorukwa. Ira ndo maitakurana sozo. Iroro tanitoriseni kwatina shem apa tantitori kumba kwanga akaiswa natina shemutarisa. Kune kumba kwekutanga kwaakaiswa natina shemutarisa ndiko and then ndiko kwechitupa kwacho. Saka kwasati pera mapicture. Ndokwanisa kukupai. Alright. Inini ndikuti alright. Panga ndikubvunza pepe ndanchiti if kana uchidewo kuti achengete mwana zvisina kunyadziswa andika ndaigona kuti tapedza this video ndomuti mfana wangu kune video rako unoda kuti ndiriburitse here kana kuti uchengeta mwana anditi kana kuti uchengeta mwana wako because video rakabuda I don't think kuti zvinomufambira zvakanaka. Ameno Meek kuna interview iripo here. What? Unotona muzomubvunza but ndikuti zvona ndika which means inini chandikuda inini bozoona chandikuda inini handisikuda kuti muvengane number 1 kana iye achida kucomply ubata message ndoda kuti mimi family yenyu andika mungoita zvamunoita kana asati kuti murorane but achengete mwana anyorese aite seazive kuti uri kumbogara pai for the meantime andika sina kunyadzisana then inini ndomuudza Raymer kuchengeta mwana kana kuti kunyadziswa kwako kuri kuuya kana akomplya kuti ada kuchengeta mwana nekuita action pa 1 week anditi this video handiriburitsa which means guys makaona this video richibuda which means Raymer ndamubata kana tinashe mutarisi ndamubata ndamuudza kuti taura nemufana wako angokitawo zvakanaka zvisanyadzise because I don't think kuti zvinobuda picture yakanaka yekuti hauna kana gore uri mumusic industry wangosangana nembinge yakupinza machena wakutomitisa mwana wacho wakutomita rafu nyaya dzakawanda makunyadzisana painternet pane nyaya dzakawanda dzabuda panapa dzezvigure imwe information yanga tisingamboziye yekuti inoona mukanganisira futi saka inini this interview guys this interview makona muri kuiona which means vanhu ava varamba kuchengeta mwana wavo vanhu ava varamba kuita se kuchengeta mwana wavo saka ini chavaudza before ndarisa this video ndinenge achinge yabuda kuko yako kunyadzisa inini sparks doti Raymer achengete mwana wake tiunyorese and anitsvagirewo pekugara exactly kozi izvezvi chaizvokwadi unozoti pamba pemashamwari kunonetsa kozi izvezvi handisi kukwanisa kushanda ndombomuka ndichirwara ndichiita sei kuti nditakudze mama mutoro kuti ingati chirere ugochirera futi kuti chirere uramba uchingochirera moms sorry zvenyu muchatochirera muramba muchimbochirera for the meantime saka hazvibude doti akwanise kuchengeta mwana wake tikasike tanyoresa. Alright, ndo zvinhu zvikufanira se ndo zvinofanira kuitika kozi apa ndinomborwara nemudumu maybe pamwe mwana anogona kunge asinogara zvakanaka ndisingazivi
vakashata zvekutoti kutaura kune zvezvisparks apakaipa saka shamwari kuti chiramba chikuchengeta kusvika rini izvezvi kutoona ndauya kudai anga chitoti wangu pandakakuchengeta pakaita sei pakakwana kubva December munhu wako asiri kuita action kosi taimbofunga kuti achiita action saka chiita se chiita ubve pano saka apedza kupa mari rini akapedzisira kundipa December tongoti musi wa 5 December kubva musi wa 5 kusvika nanhasi akupa mari akatondipa $20 isina chainoshanda tatonetsana ndatopinda mumota make akandiburitsisa mota abvunzwa neshamwari yangu kunzi ko Raymer uri kuti chine nyaya yenhumba ungarambe nhumbu iweyo taikuona uine mwana vatongoti kana zvizvobudai mumota mangu musandibvunze tunyaya twenyu tusina musoro twamunoya muchitaura panapa akati budai mumota mangu makabudai akabva amisa mota yake kubva ndudzo kuti buda ndibva ndaramba kubuda bva atozoita zvekundisarudzira izvezvi une nhumbu zvo nditone nhumbu ndamudza ya vakashata ameno nyaya dzakadai dzingadzisovhe sei pane mubvunzo wangu achiti zvoni handakunge ndakubvunza Meek inangu andishamuda auchamude wauda ngochengeta hako mwana ndadongoti achengeta hake mwana wake but kwaiye akadzoka kati no baby zvakaitika pakafamba mhepo pakafamba Satan ina ndichade kozi rafu yaakatondiita ka sparks ka aya vanga varipo vakazvionera umbaro musi wacho wandakazokwara titori pastudio tasangana pastudio but onaka iwewo ka handichakwanisa hangu handichamuda handichakwanisa maneta matindwara moyo handichada but onaka iwe unofana kukonzida kuti ndiye baba wemwana akauyawo akati ano zvakaitika mhepo dzakafamba unofana kuzvikonsidawo kuti but mochengeta mwana bozi unonga kutomba maexperience kuti yeda kubhadhara rendi kwake pamwana kuti mugare mese pamwana ngachizoda kuti mugare mese ukuona nyaya yekuregerera vanhu ndakambomuregerera pekutanga ndambatira mameseji ndobva ndazomaona futi kechitunhu ndobva ndamuregerera sinzi semunhu wandaita chibva ndazomubatira ukaregerera munhu ka anoramba achizozviita pamwe unogona kuzopiwa mwana wechitunhu obva atiza sezvaakangoita saka izvezvi handichazoti ari ninge ada kuuya pachokwadi here kana kuti pekudoto handichatobhilivhi yeah, all right but musarambana woman all right anyway saka ndoshaya zati Raymer wayaita zvinhu zvake fast zvelive kuti akutobuda nemadhirama akadaiwo saka tawira nezvandi kuti ini nandika ndichatrai kutana naye muchatrai kutana ndomuzoti mufana wangu vhidhiyo iri iwe chengeta mwana wako kana ndingobudisa vhidhiyo yangu zvongoitika umwana wesongozati uri mboko mototanga matotaura naye kana akazoramba then mozobudiseni vhidhiyo alright saka chii chimwe chaungade kuti chaukukumbira kuna Raymer ka chaukukumbirawo kuna kumhuri yeZimbabwe uri kukuona satafara inini hangu ndingoti ndakaita mwana ndakuda kushanda ndandivixing videos alright pana mavhidhiyo akatombobuda ndiye akatozondisiisa ake ndakabuda pana vhidhiyo rekwanangu ambiri anga rakanzi ita ndinzwisisewo ndina libo ndapfeka dress black alright ndikazoitawo maskits napopa alright ndikabudawo pavhidhiyo randongeitire kuti kutamba here sekuti izvezvi ndakatogumira kosi yangu parodhi handichakwanisa kutodzokera kozi ndaifanira kutograduata ipapapa but ndakasiya nekuda kwekuti nhumbi yacho ndaingorutsa nchiita sei izvezvi hapana chandiri kuita ndakangogara but I hope kuti achadzoka to his senses kuti akwanisa kuchengeta mwana because I think chongunyanodewe kuti achengete mwana aprovide pekuti ugara ndini right so on behalf of mwana uyu Raymer chingota kuti nyaya idzi dzingopere mufana wangu ndozvinoita raw
ro zvainoita manje ka ndosvika vachizoti ro ndeyemhene ka vanoziva kuti inouya nezvinhu zvakadaiwo izvizvi saka utofanira kungochaya kachi but iwewe ka kana mwana wase warema usadaro ndokutaurira kana sparks handingambonyepenini kuti ndiuye ndichitaura kuti mwana ndichitaura kuti mwana haasi ndewarema iye asiri wake zvinhu zvandoziva kuti zvine madna ndakamudza handei dna yenhumbu kana uri kuti mwana haasi wako iye nepfungwa dzake nemwoyo wake ndiye ari kuziva chokwadi. Alright. Ameno, Meek une zvimwe zvekutaura wenu. Zvekuwedzera. Raymer ngangochengete ngachengete mwana wake. Ngachengete mwana wake nemukadzi wake. Ya mukadzi tori pombi kayo maZimbabweans. Mukuiona seko pombi yaveri kusiyiwa naRaymer panapo. Akungoti wakabude pamoira but ndovaziya vamaZimbabwe aingokusiya izvezvizvi bana vakashaya aikona kumusimudza mwana wepwezi akadaro aikona kutorwa zvake akadaro wozozviona pechi2 unokutanga nekutuma maZimbabweans mukutanga nekutuma aiwa tikuti hatichijoka but I know kuti nyaya yekutaura is serious and hatitarisire kuti unhu wakadaro huitika hatiusapoti kuti unachengete mwana wake kana munhu akukwanisa kuitisa mwana anofanira akukwanisa futi kuti kumuchengeta zvinhu zviri mazoenda kudna then mowashuwa kuti mwana ndewake here but kana siri wake usadaro waraiti Raymer kana uchida mufana wangu tinogona kudaiwo ndobhadhira madna inini handike but inini ndinozotaura madna riza kuti panapa iwe uripo mai varipo kana paine nyaya dzemari dzikunetsa but musi anotaura maresults Raymer anenge agarapo yekwatinashe mugaba ndiri yekuti Raymer anenge agarafo tobva taita life tichitarira maresults so that kunyadziswe kunouya both side anenge anyara ipapo sa still ndotenda kuti after aona this video Raymer achachinja and achatanga kuchengeta mwana wake and mucharegererana love ndo yati tichida zvenyu mukaona mukana wekuti muregererane please musanyomese moyo ite muchiregera wana nokanganisa oudzo vanhu vake vasandituke vasikana wake vasikana vaRaymer get away man musatuke munhu mumutukireko mandaudze ndega seke wenyu musatuke munhu semunhu aiti ari kuita ane zvikunetsa zvaanazvo upo mumuedzeredza chii but ona zvivindi zvekutuka munhu atine nhumbu vasikana gazadara ngasadaro but noregrete kudana naRaymer zvekutodaro kozi akanikanganisa zvinhu zvakawanda chikoro akanikanganisa kuenda chikoro daizvezvi ndakutograduata akanimisa zvandaita ndandivixen videos akabva azvimisa zvese izvozvo ngakuchikoro unosodyiwa kana kutoti ndiende kustudio kwaanenge asiri anga asatodi ndaiti kana vhidhiyo anotokudza kuti handiitese zvekuti madhezi andaida naye paakamboda kutoti tiposta ndamudzi chimbomira uposta bvatoti zveshuwa ngatitombomire kuita sekuposta zvekutoti ndakatomboseka paangatori kwadj ola achibvunzwa nzi une musikana here achiti nansati ndakuita zvevasikana kozi ndirikuda kufokasa nemusic nelife yangu ndaitoseka zvangu uchiti munhu akunyepa andichitoti munhu ari kunyepa zvekutoti izvezvi ndakangoendombarwa nesi anenge achiti mairema zvekutoti izvezvi neichitondibhowa bcause munhu esi anenge achingoti mairema muri se Raymer tazomona anga ine umwe musikana mota Raymer akazodai Raymer kuti uzoudza vanhu kuti hatisudanana hazviite hazvichaita hanya yako but tough luck inonetsa
inonetsa, but I hope kuti Raymer achachinjawo mana, tisingadi kuti tinzwe nyaya dzinorwadza so dzakaita seidzi. Anyway, thank you very much nekuuya kuzotaura nesu uchitiudza because nyaya ndeyaRaymer izvezvizvi, but kune mumwe murume ari kutoriko kunzoko ari kutodzidza izvezvi kuti anofanira kuzosiya kuti musikana wangu azosvike to this extent yekuti anotanga kuchema, anotanga kuzodzingwa kumba, matobatsirawo futi vamwe vanhu kuti watoziva wangu wada kuita even iye Raymer ngotongozvidzoreredza kuti I think pese ndakufamba nayo haisisiriyo because now ndakutrenda for my wrong reason. Iye afanira anga achitrenda neti vafanira akapototera usive kunopa here. So thank you very much for coming kuti timboshare zviri very important. Ndozvatichida kuti zviitike vanhu vadzidze because vanhu vakaramba kudzidza zvakanaka wangomufuna kuti unza mari preparation vanhu vada kudzidza neway iyoyi nekunyadziswa yakaoma yacho. Saka thank you very much for coming. I mean uchina chimwe zvekutaura here? Handisisina zvangu. Handisisina. Right, mune Zimbabwe datiri panapa tichikurukura nyaya iyi tichitry kuda kunzwisisa mwana haasi kufara, mwana ari kurwadziwa. Natry kuti interview inoika isanyanye kubva ita too serious. Why? Because haasi kufila bo mwana ari kurwadziwa zveshuwa nezvakaitika because anofila kuti akashandiswa, anofila kuti ndiri pama1 ndakadzingwa kumba, anotofila kuti ndiri kutonyadziswa now just because of love yanga ndinayo kuna Raymer. Saka ameno zvinhu zvinowanika. It is what it is. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we out.